Nelia Magama. Nelia Magama ari kwera. Benjamin Simonga. Benjamin Simonga. Vauya here vaSimonga? Ko va Mugoni. Ngavauye vaNelia Magama navaBenjamin Simonga. Nhasi vanhu vaturikira nhasi havapo. Nhasi havapo. Ah, all right. Moti ndinopupura kutaura chokwadi pamberi pedare ramambo aChireya. Ndinofunga tichataura chokwadi pamberi pedare ramambo Chireya. NaMwari ndizvo ndichataura zviro zvechokwadi. Nekuti zvese zvandichataura ndichataura chokwadi. VaNelia Magama vakasungisa VaPenjeni vachiti hatisi kugarisana zvakanaka handichadi murume. Dare rakambomisa mumhan'ari kuti arambe murume. Chikonzero murume akanga apa chikumbiro chekuti mukadzi wangu akarariwa naVaMugoni. Zvichakadaro, dare rakati kesi yaVaMugoni ngaitange kupinda. Yakapinda, VaMugoni vakatenda kuti chokwadi ndakarara nemukadzi. Eh, zvino nhasi VaMugoni havapo asi mumhan'ari Nelia ari kuramba achifamba nechikumbiro chake chaakapa pamberi pedare chekuramba murume. Murume hauchadi here Nelia? Kwai murume hauchadi here Nelia? Kwai murume hamuchadi here? Eh, handichadi. Marapo awadhara. Ah, zvakagara zvatonditaridza pachena mukadzi uyu. Ungarambwa nemukadzi wakadai? Ah, mazviito zvatakagara taura pachena saka kumanikidza zvinhu zvisingaite ichazviiti. Ah, vanhu vanenyengewa mudhara. Wanenge wabata uri, unenge waita mhanza, unenge waita munyama. Ah, zvinowanikwa Asi vanhu vari kunyengwa vanhu vari ku vari kugamwa pano pasi pesu. Haungarambiri mukadzi wako chinhu che zvinhu zvakadaro. Ah, mambo apo ah, kuti ndidzokerane namai ava hungu ndinavo nevana vandakazvara naye but ah, chikoro chacho handichengete munhu ane mimba yeumwe murume. Ane mimba izvi? Ah, vanayo. Une mimba here amai? Eh, nhumbu ndinayo baba. Ndiani? Kwai ndiani? Nhumbu ndiye VaMugoni. Aiwa, nesu hatingatauri. Aiwa. Saka kana maramba muchaenda kwaMugoni here? Mati? Muchaenda kwaMugoni kana maramba? Handisi kuenda kwaVaMugoni. Ngogara nenhumbu yavo chete. Kwai kana musingaendi kwaMugoni megara nemimba yenyu pamba here? Mati baba. Kwai kana musingaendi kwaMugoni mogara here nemimba pamba? Eh, ndiri kunogara kumba kwabhudhi vangu handisi kugara pamba pababa ava ndakabva kudhara kubva pandau. Chirambai ngavabvise gupuro. Mune zvamakashanda here baba? Hama ndakashanda naye kubva musi wa 27 kusvika papa hatina kana chinhu chiripo akapedza kuputsa imba nozuro dzese patakabva kuna akaputsa hakuna chinhu chandakashanda naye. Ngavabvise gupuro. Bvisai gupuro chekuratidza kuti hamuchadi murume. Mate baba. Kana mune mari budisai mari muapa. Eh ndinayo. Eh vatarisei. Tarisai. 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 Taura zvinhu zvishanu zvavarambira. Kwai taurai zvinhu zvishanu zvamarambira murume. Ndinawo anogona kusvika kuma 7 kana kuma 8. Uyu murume wangu uyu ndava nemakore naye handichadi nekuda kwezvikonzero zviripo zvakawanda. Ndine vana nemurume wangu vatatu. Chekutanga murume haazivi kuti mwana anodya wakazvara. Chenumber 2 haazivi kuti mwana anoenda kuchikoro kana kuzora mafuta kana kutengera mwana penzera ye10 cents kana munovava we50 cents murume haakwanisi vana baba. Ndikaudza murume kuti mumba hamuna munyu kana sipo anondiudza kuti haana zvaanoziva ita prani. Kana ndikatsvagigwa sipo kana 2 kg yanenge ndatsvaka nemari chese ndikaisa mumba murume anotora handizivi kwaanoisa. Nyangwe ndikatenga chekuti ndibatsirike nevana vake anongosvika achisumudza. Saka ini handikwanisi kusevenzera baba vakuru vakadai kuenda kumunda vana baba baba vanomuka usiku kuinda kunobatira geja mukadzi weumwe. Ini ndiri kumunda nevana vangu ndakabata geja kubva makuseni kusvika ridoki. Munda chaiko chaiko haendi unoenda kunosakura wodzoka unowana akavata pazasi pemvura ukamubvunza kuti ko makavata kumunda hamuendi here anopopota. Saka ini handikwanisi kusevenzera baba vakuru vakadai ndokwanisa kusevenzera mwana wangu wandakazvara umwe nomwana amai vake. Chinhu chaita kuti ndirambe ndinyanye kuramba baba ava vana baba zvese izvi ndanga ndisina basa nazvo. Dambudziko randakataura iro riya baba enda kuti kana handichakwanisi kugara 9 years kana 10 years ndisina murume. Saka gupuro iri baba musare zvakanaka. Muchengete vana zvakanaka. Ofisa Zambia mune zvamakashanda mose here nemurume uyu? Ah, ini vana baba zvandakatora pamba ndezvangu zvandakashanda murume asipo. Iye murume ane zvake zvaakashanda ini ndine zvangu ndakatora. Saka mobuda nepagedhi apo mukadzi uyo vabereki. Kwai bvisai Zambia. Kwai bvisai Zambia. Zambia. Vabereki vacho vari kwei? Vabereki vemukadzi. Uyai kuno. Simukai vabereki vemukadzi. Hapana. Muda kutaura mai, taurai. Ah, VaMugoni vakabvuma. Vakatobva. Ndimatononoka kutaura musikonzi dzinongoinda. Eh. Aiwa, hakuvapo kana kusavapo Mugoni wakabvuma. Mungatonyorese zvinhu zvenyu zvamuri kuda zvikonzi zvenyu.